kuenda kwandakaita ikokoko kwaive kuenda kwekuti ndaida kuti profesi yanga yataurwa nemuprofita iyaya iitike, not nekuti ndaida mai vangu, no. Ndakazviaccepta kuti my mother died. Alright. Ndozvanda ndakaaccepta izvozvo. Ndakaaccepta kuti handina mai and so zvokuti even varipo kana kuti ndisina basa nazvo. So zvadaro tagara pamba paya handina kufarirawo pagarawo because pamba pakaroorwa moms, nongoziva. Moms vakabikawo chikafu chavo, vabika chikafu chavo, vabika chicken, and the funny thing vakabva vauya vakazadza nyama muplate. I don't know kuti kwakuri kufara here kana kuti sei, vakandizadzira nyama. Unoziva kuti kana maa kuno South Africa nyama mune maita sei, maijaira. Saka ndakangonhonga maybe one piece ndangodya. Saka memory yaya yekuti my father was poisoned and vakabva vafa nechikafu chakanga chabikwa namoms yakabva yauya mavari. Moms vakati idya chikafu changu. So maybe she thought maybe handisi kudya because ndikutya. Alright, the story. Yeah. Vakabva vati idya chikafu changu, hausi kusumuka ipapo usina kupedza chikafu ichi. Ndakazotodya nyama iyaya zvekutozomanikidzira zvazvo. Ndakatozvipika zvangu kuti maybe ndozvaonekwa. Ndakanyatsoona kuti mutauriro wakuita moms uyu vane feeling yavapinda. So ndakabva ndaenda kunorara kwagogo, vanga vachiripo vapenyu but sekuru vanga vashaika. Ndakanorara ikoko. I think andambogara hangu kwenguva, ndakagara 3 days ndobva ndatongodzoka. Ndadzoka futi kuno kuSouth Africa. Saka from there handina ngati ndakazodzokera futi when was it 2023 kana usingakanganisa. Pana ndazorora ndakadzokera ndichinobvisa roora. Ndipo ndakazotovaona ndana madam Kechitu. Saka mai izvozvizvi handina that connection navo. Ndotombotraya zviya zvokufoseredza kutaura navo but connection chaiyo handina. Nekuti hamuna nguva yakareba yamambospenda mese. Yeah, handina any common childhood or anything. Any childhood story na mai. So I'm still trying ndotombozvimanikidzira kuvafonera but ndokunongokanganwa. So tongovhara ndakadaro. So ndakazosvikawo mai vari mustate yekuti zvasina kuvamirirawo mushe kwavakaroorwa ikoko. Nanhasi hazvina kuvamirira mushe. And then ndakatopedzisira ndatove breadwinner mufamily yacho imomo. Ndakutotumira mari nekuita sei. Imagine the pain yekuti mai havana kukuchengeta and wosvika panzvimbo wowana vari kutodawo help yako. So even times dzimwe nguva dzandotosenda mari, kapfunga kamwe kakanomboti maivepi now that you want my help, but ndinozongoti hapana option, ndo zviripo. Saka ndo nyaya yangu iyoyo. And kana ndine zvandazosirira ndinogona kuzopinda mu second episode but ndo nyaya yangu mukoma sheuto. So it's quite interesting. I hope vasvika panapa mainzisis. And since this video we cut it, and this part you need to see it on a platform. Yeah. So I just want to say kindly subscribe, guys, for this channel that you're watching the video right now, and that's his channel. And I realized, tell us about the content that you make on this platform also. Okay, so inini I was actually inspired nekudzokera kumusha kwamakaita. So ndiri kuda kuita YouTube channel. And my main goal ndeyekuti kana ikazotangawo kubhadhara, ndoda kubetsera vanhu vakakura vari musituation yakaita seyangu, because
I know how it feels Right. kukura usina boots. I'm telling you, boots dzatinadzo dzakazara mudzimba dzedzi. I would say kana vanhu vane boots izvozvizvi dzavanenge vanadzo nehembe dzavanadzo ngavasadzichengete. Find someone to give. Ipai kana inini I'll visit the poor ndichinobetsera ndichino. That's where what I want to do actually. So pachannel ndichange ndichiposta content inini ndogona kuita mavlogs Alright. kana any madiscussions, anything. I've posted a few videos vanhu vanogona kuona type of content yandiri kuposta. And channel yangu inonzi Peter's Passion. Alright. Yeah, so ndozvandinenge ndichida kuposta. Ndida kupostawo lifestyle yangu zvamuri kutongoitawo izvozvizvi. And ndapadhuzewo kuenda kumusha. So zvandiri izvozvizvi right now ndisaende kumusha, handina musha right now. Handina pandoti pangu kana kuti kokuti ndikaenda izvozvizvi kuZimbabwe ndiri mudzimba dzehama. Mufuichi mudzimba dzehama haufanirwi kuoverstay. Yeah, that's true. Grocery rakauya naro haufanirwi kurirowa kusvika rapera uchiri panzvimbo usati uchiri kudiwa. Yeah, because unosvika pane imwe misha yekuti unogona kuzosvika pakunzi muri kudzokera riini. Kana kuti ukaona vanhu because madhezi aunosvika pekutanga haufanirwi kuwacha hembe dzako katu uri pamba pawashanya dzowacha katu hazvifanirwi kuitika. So ndiri munhu weva kuti ndikaenda kuZimbabwe izvo ndechiti ndikaenda pahama apo ndoenda pahama apo ndoenda pahama apo only 3 days or 2 days ndichida handina musha so far. So main goal yangu ndeyekuti at least vanhu vakanzwawo this story vakasubscribe, ndikatengawo kastendi ndoitawo kamusha kangu. Izvozvi ndiri kushandawo hangu zvishoma nekamari kandi kushanda ndikanoitawo kastendi kangu ndovakawo. Yeah, ndo pandadzoka kuZimbabwe ndoita that kind of a content yekubatsira vanhu ende vachaona zveshuwa kuti I will be doing it. Yeah. I also saw kuti mukoma vatori nepocket 3 yataishuwira kuva nayo. He already have it. So you're already in the industry of content creation, and I hope you guys will also subscribe on his channel and you watch some of his content, and it's very important. And also, like, one thing that I would just suggest for you is kuti mukangonge makutoshuta, try to be consistent. Pakuva consistent ndo panoita kuti zvinhu zviite, because vanhu vachauya vagoshayiwa what you're posting. And what makes people to stay is what you create. Yeah. And is it interesting to them? If you make content that is not interesting to them, they will not watch, obviously. Yeah. So the goal is very good. Like, to be honest, in nyaya mataura inyaya yechokwadi toitika. We're a little bit privileged yokuti tanga tinanawo mai vaimhanya. Yeah. I also have a story that I will also share one day on the channel. I think I promised that. And you find kuti vari kuva vanhu vataitoonawo vaitoti kuchikora aitoenda asina bhutsu chichi like nyama ichitaura yaya zvinhu zvaitoitika zvokuti and zvichiriko futi like isusu tinogara kumusha we get to see a lot of things like that zviri kutoitika paunotoona kuti sometimes tisinawo haidu zvinokwanisa kuti tibatsire kuti izvozvo tikwanise kunge tichiitawo kuti zvichinje, but zvinhu zvenge ichitoitika in real life. So it's a story ine vamwe vanhu vakasangana nayo zvekuti even in comment section like like when we shared that other story of that girl, I don't know makara makaiona. Yes, that girl like in comment section I find kuti pane vamwe vanhu vaitotaura kuti I had the same story, like someone came even WhatsApp, like she shared her whole story, like yange yakareba. She told us that story, and kuti I realized kuti it's something that is happening out there. Munhu atori nesituation yamakaenda through. Yeah. Some people will relate. So iyi yatataura panapa isamari. Is it? Yeah. Right. I only said a few things that I remember ndiri panapa because handina kuzvinyora pasi or anything. You were just sharing. There are many things that happened. Zvine kushungurudzwa, I'm telling you, the village I grew up in was so poor. Zvokuti I will explain.
So I think people should request you guys, let us know if you need a part 2, if you can Yeah. get a little bit deeper. Part And 2 ndogona kuzokuudzai stories witchcraft that I experienced. okay, tell us about the story in nechekuita nekuzimbabwe. I heard you saying that you Yeah. also want to go to Zimbabwe. Actually kuzimbabwe kuno kusouth africa, to be honest, inini as an uber driver right now ndiri kuita uber. Kusouth africa almost 80% yemazimbabweans andiri kutakura vanotaura statement yekuti dzangove nharo To be here. vanhu to be here. Vanhu havachadi All right. kugara muno muSouth Africa. And most of the people are also inspired by Shelton and Charmaine. Vamwe vanhu vana mugove vakaenda kuZimbabwe. All right. People watch those videos that you guys are doing. Zvokuti I'm sure imimi you do not have an idea of how your videos are impacting people. Are changing people's thoughts and people's minds. I'm telling you. Inini actually semunhu asina musha kuZimbabwe nasingadendawo musha, but when I watched your videos I said I'm going. Even with my friend anogara Osama Greens, he already akatovaka kuDombosha. All right. He's going maybe end of this year. Vanhu vari kuda kudzokera zvokutoti even zvinondirwadza ndikasvika pamabhazi paya ndichiita uber ndichitakura munhu ari kuenda kubhazi ari kuenda kumusha andorwadza, mwoyo wangu unorwadza. Kunoku hatina peace, and the only thing I can tell you ndezvekuti even munhu arida kuuya kuno kuSouth Africa ngaazoti ari kuuya kumunda wakakohwewa kare, hamusina chekunhongerera muno, zvavharana. Kana usina mahasos amwe aunoita zvokuuya uchida kutsvaka basa hakusi. Saka ini ndoda kuda kuendawo kumusha, but ndofana kutanga ndatsvaga kastendi kangu ndowanawo pekusvikira, because handina pekusvikira. Like zvandaitaura zvekuti haufaniri kuzo overstay pamba paunenge wasvikira. Handinawo wangu musha. I was contacted by some people, to be honest, vane almost that situation. Ekuti ini ndakangokura ndiri mune imwe situation, then ndakazongobva ndikaenda kune imwe nyika, like kuno kuSouth Africa. Most of those people they say akauya kuSouth Africa haana pekuti anoda kuuya, but that person wants to come back. I thought also isusu toda kumbogadzira like a stay for people like that, so that like they come. I wish kungoti like kumba kwedu kumusha ikoko tingowane somewhere where we can welcome people. You know what, come and experience the rural life kuti yakamira sei, I think that and would be explore uri ipapo usava neware kuti even usina chaunobhadhara to be there. And I know some people would want to maybe know kuti what about your grandmother's place? My grandmother's place belongs to her children, but also haisi nzvimbo iri right. Vanhu vakapera kutama ikoko, kumvura inonetsa ikoko zvokuti hakugariki, hakuiti. So izvozvo zvokaenda izvozvo unowana musha 1 panapa umwe unenge uri 5 kilometers away. Vanhu vasara vasina kutamako ndevaya vasina option. Vane vangona ndokupa sabukuburidzi webhuku hangatizi, but hakuiti, right, hakugariki zvachose. So inini I'm willing kuenda anyway as long ndiri muZimbabwe. Yeah, I would suggest like if you're choosing a place to go, choose a place iri a bit productive. What I've seen people doing is kuti pane vamwe vanhu vanokutsvaga kugara kudhuze neHarare. I don't think that is too necessary. Depending on what you are doing, it's a good thing to stay close to Harare because zvakawanda zvoitwa kuHarare, but also having land kuti mukwanisa futi kuita zvinhu zvakawanda pairi, where you can be able to make a living from it. It's very important than to just have land yekungoti hanzi ndiri kumusha subgudi risinga rina production, to be honest. So it's something that I would highly suggest for
You also. So I think we've shared a lot Yeah. today, and But like I said, it's just a summary. I said it's just a summary. Guys, let me introduce myself because I'm on a new channel, like we're on his channel. My name is Shorten, guys. We had a part one. I think part one of this story on our channel. You're gonna post this one on your channel, right? This one, there's a part that will be on your channel, like this Okay. part. Okay. So we'll cut it. Okay. So thanks so much, guys, for watching it, and I hope you subscribe to the channel and like the video so that it can be recommended to more people. And we see you on the next video, guys. Bye bye.